apela zvaropera neruguru wako kuti Jesu Kristu ndiye mwanakomana waMwari nazvino takubhabhatidza muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene. Amen. Amen. Panuki wako kuti Yesu Kristu ndiye mwanakomana waMwari nazvino tikubhabhatidza muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene. Amen. Amen.
mwoyo wako kuri Yesu Kristu mwanakomana wa Mwari nazvito ndokubhabhatidza muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene. Munamacho wangu kuneni magamuchira Kristu masikati anu kuti life yamakurarama iwe life nyowani, iwe life itsva. Ndakaona kana munhu aine hembe yake nyowani ikaita seanodera pasi kana akuinhonga anoikuma-kuma. Ndinorevei masikati anu pane nawe kukuma-kuma zvakaizoenda kana anga ari makuhwa tatokuma-kuma nekutapinda mukati memvura yombeko. Kana munhu ava muna Kristu awatisikatisa matauriro ake avamatsva, mafambiro ake avamatsva, zvake zvose zveupenyu hwake zvava zvitsva. Mwari kurendera kuitire zvakanaka kuneni vagamuchira Kristu masikati anu life kana kuti jeni yamakutanga kufamba pamabura mukati memvura makutanga kufamba upenyu huna Kristu. Karamba vanotsvakaashure vanodzokera kumakausi, karamba vanodzokera kumatsuzuru, karamba vanodzokera nezvechitai, asi ine vanhu vanoteera Kristu. Ndaitinamaze masikati ano kunene Mwari vakatendeka mazviko mwevodenga masikati ano nekusheredza vana venyu kuti Mwari vaugowanika kuimba ino. Tinonamata Mwari wamasimba nekuda kweava vagamuchira Mweya Mutsvene, vagamuchira zita renyu, vakapinda mukati memvura yombeko pavamuda kudai Mwari. Ndakakukumbira kuti zvipowa zvisikwa zvitsva, vanorarama sezvamunoda, vanofamba sezvamunoda, vanoita sezvamunoda. Bvisai mweya yose yakaipa munonenadzika, bvisai mweya yose yakaipa inoteera vanhu, kuti Mwari wamasimba ose mugosunungura vana venyu, mugoitira vana venyu zvakanaka. Ivai navo, vatungamirirai, vagonerei mukuvarwira mukati mehondo dzeupenyu huno. Tanamata nekutenda kubva zvino nekusingaperi muzita raMwari Jesu Kristu. Amen. Wakatambudzika Jesu, wakatambudzika Isusu, wakatambudzika Jesu, kuti tirarame, wakatambudzika Jesu, wakatambudzika Isusu, wakatambudzika Jesu, kuti tirarame. Mambo, mambo, mambo,